In a heart-wrenching and shocking incident that took place in Chibharo, 3 young men allegedly raped a 27-year-old woman in front of her children. The trio allegedly broke into the house and started assaulting the victim's husband. Fearing for his life, the man managed to escape from the house and disappeared into the night, leaving his wife and children at the mercy of the assailants. After the men's escape, the invaders turned to the woman and took turns to rape her while her children watched. 263 times went to Munyaya suburb to speak with the victims and established what really transpired. This is what they had to say. The moment and the road in Katonga Kabuda Mkatu, Vavo Pandendi, Papakarana, Aro, Mpama, Wanika, Kutikampo, and the Tanga, Aduna Pass, Pevana, Pevana. So that is one I mean, Pauta Mugas on the bits of Panisuri Tika. So tell me, mukadzi, we are going to be makapeta asha. Just buzi, wamwaka wanakata kunwa vara mampame anana nisafara. Tazenda kuchimafara, maitani kana menchungita si chunguruwa. Hapa nisukutsosira. Inde anistombo nzwisisa ndakabuda chirudzi. Asidemo iri pakuya kwarakaita mai. Ndakaruona riri mmepo. Tidemo rakutoita sei? Rakutouya. Saka demo paraiuya ava vakanga vakamira kunduruva. Vari vanoda tozama kuti vachidzosa kuti vachindurowa futi. Ndopandakaona demo ratomhepo yatorisumudza rakutouya. Akanga ndiema panapa. Zviri time yacho mukadzi wangu akatotarisa vese vakafudza ngatotemwa. Chazibhuzi ndazongorekana inini andanzisavhare pepe. Ndazongosumudza ruoko pano unobhuloka maoko ake anga akabata dema. Semunanga akadhakwa manje nedhiragi ka. Amene zvakangoitika, wasomudza zve zvakangoitika. Demo rakanonzvenga. Maoko ake abva anonzvenzvera nepasaidi pangu panapa demo riri. Ndobva rasvikonorova pasaidi petrouser randakapfeka. So time iyo ndabva ndapusha ngari padhoo. Ndobva ndoswedera kuseri kwedhoo. Ndobva ndatosvetuka ndobva ndatobuda. Ndakatopanika kuti ndabuda chirudzi. Ndobva ndatomira. Asi time yandakabuda apa pandakapanika paiva ndazoti cheuke. Ndikuona pakamira munhu. Apa kuona paive nemunhu. It seems like if you go up a very foot nemumwe futi mumwe wani wacho pakuona apo. Zvati mukati mune 3 vandasiya. Panzi pana pane vamwe. Mubata nyaya yakaitika. Saka iwe demo rake atenga akasara achidona. Mumba mutema ndakamupusha chazibodzi ndakamupusha zvine simba. Pandakanobhuloka demo rake riri. Ndopakaudza vamwe wake kuti kumwe kusiya munhu achitisa chirudzi. Asi pandakanzwa wedhi iroro. Nemanzvengera ndavaita demo ravo. Nezvibvumira zvandatochikora pati zvatataurirana nawo. Ndabva ndadedzera mbavha. Pakuona apo. Saka ndakadedzera mbavha ka. Ndopa panzi nemumwe wacho. Mutosiya munhu achienda. Kuma musiri achienda. Ndopa kwatava kunditresa kutondimhanyisa. Ndabva ndamhanya. Ndobva ndamhanya panotendereka musha uri panext to apo. Pandakwidza pane rudzi riri paseri apa. Pakanondishayira pamusoro apo. Ndobva ndokwira mugomo. Kuna pane matombo pamusoro apa. Ndobva ndakaenda papa. Yapa time ndisisina nzuzati nguva. Pfungwa dzangu dzafudza pamwe kumaraundi 1 kana 2 o'clock. Kundizoremember kuti dzaive kuma10 ka. Kutozonzwa nevanhu vakatozobuda masecurity chikura. Nguva dzichiripo dzichitori kuma10. Ndakanogara ukoko zvenguva. Handiti ka vanhu vachinditsvaga kuno. Saka kusara kwakazoita security chiuya kunoko ka. Ndakanga ndiri kuvi ndiri kumusoro semunhu achikora zvibvumirano nevanhu vaya manje. Nematsvagiro avakandita apa vakundishaya pana pasingazi ndakwira ndakaenda kumusoro kwako. Nokuya kwakazoita security panapa kapo. Yakunetsana navo ka. Ndakangofungidza kuti isecurity ichi ndivo in fact vari kuramba vachiita sei vachinditsvaga. Kunichafungidza kuti security yazvinzwa yazobatika yatendereka yauya kuno kwako. Zvindizvo zvazvina kuya mupfungwa dzangu. Kwesoko imba dzaingokura kwesoko. Zvisati usiku ka. Zvinhu zvinorema kuti munhu abude mumba make.
ndiyazokubetsera pamba pako nyange une maneighbors mamwe achoka mumwe angatadza kuti pamba pako just because atoziva kuti mbavha ni mbavha dziri armed samwe munhu andotya kubuda mumba make chemuti ndinofera isiri yangu pamwe amurikona zvakuda munhu akazvibvuma dini chava security wenharaunda ndomaitira zvakaita panapa sa time andakazodzoka kubva kunini na time andakatova ndikugomo nozodzoka panapa inini time andakudza pakunini kunze kwachena kwasati kwatochena amurikona wauchitori usiku ndo time andakadzoka kuno time andikudzoka panapa inini anambozviziva kuti mukadzi wangu atorepwa murima ndosvika panapa ndikuona mwana wumukomana mukuru hapo panapa muna regrade 3 ndinotarisa futi ndikuona mukadzi wacho hapo zvinhu zvazvangoita madisinyongoro panapa mupamu zvinhu zvazunzwa muna foni yangu iri kupa mafoni anga ndasiya ari panapa aenda kupa hapana satime ndikuti chiga ndimboti zororei 2 minutes ndipanokuona mapurisa ari kutosvika nemusigwadzi mai wangu akatoenda kupi kwamakono kunoripota ndakanokumbira vakabetsera nesecurity muno ndobva vaita midzi dzemotikari ndobva vabva vaenda kupi kumapurisa kwamakono straight mote mapurisa ndobva yauya kupi ndobva yauya kuno sandatatoziva kuti ndinowati time andakadzoka panapa ndakajamba makondom pesa aive used andatombomuroma tazoshamisa mapurisa akamuti kunzwa kuti pasvika mota yemapurisa vatochika ndibude noone mota dzasvika panze apa chii pandikubuda panze apa kapa vanhu vatoti murisei nditoti ndiri bo hamuna kutemwa ndachitoti vandipotsa havana kunditema ko wazenga waenda kupa wazenga waenda kuti ndazenga ndawanda kumusoro uchifungidza kuti chii vanhu vari kungonditsvaka pfungwa yacho nezera racho revana vacho ka handambofungidzira inini kuti vachasvika pastage yekurepa ndangofungidza kuti vanhu vari kuda mari handati vanhu vanga vaita vange vanhu vakadhakwa neguka vaida kutondisulota zanonzi kusulota vaida kundisulota pane vanhu vasvika ndakamutswa nemurume wangu vanhu ava vakatopinda ndandichitori ndakarara enda handina kutonyatsonzwa kuti vanhu ava vapinda sei saka ndakamuka murume wangu anga akutopfeka hembe ndopandakanzwa vakomana vanga vachitaura panze saka ndakasvika padhore apa pairi pane ketena ndichibva ndadongorera pandakadongora ndakakwanisa kuona mukomana anonzi Walasi anogara muno muNyatsime ndiye mukomana wandakatanga kuona nekuti ndiye anga ari padhuze anga ari pekutanga infact anga ari pamberi saka ndakadzokera kumashure ndichibva ndanotanga kupfeka nekuti anga akabata demo saka pandakapfeka ndichibva kunopfeka inini murume wangu anga atopa vakomana vaive vakabva vatanga kumurova mambama saka ndakamira necheapa pasaidhi pakarara vana toti nechepasenda peroom izvi ndakatarisa kwavanga vari vakomana ivavo vaimurova mambama vachichinjanisa uyo ari kusaidhi akarova uyo ari kusaidhi orova vachitorova nemabhutsu saka pane pavakazonyatsomurova zvokuti ndakanda kutonzwa umwe wangu wakurwadza kuti vakumbonyanyomurovere ndakatobvunza munhu anga akandibata ruoko achinditi musaende ikoko mirai kuno kuti vari kumbomuroverei zvikanzi memirai ipapo ngakubatai ruoko umwe wavamwe vacho ivavo anga akatondibata achida kuti ndisaende uko kune uyo anga achirohwa saka pandakazoita kunge ndakamutsudunura kudai so ndakangorohwa mbama asi kuti ndizo ndakarwa mbama nana handinamboona kuti ndiana andirohwa mbama ndakangonzwa mbama ndobva ndadonhera pamusoro pevana ndobva ndamuka pandamira saka ndinazokwanisa kuti ndirambe ndichirwisa nenyaya yekuti ataki yacho yavanga vachiita kumurume wangu ndakatotyawo neni kuti saka inini ndingaite sei vanogona kutongondiuraya saka murume wangu akazoti akutotemwa nedemo rakatosimudzwa ndikatoscreama paakatorisimudza so akabva angovhikawo ndobva abuda panze asi inini maonero andakaita nematauriro andakaita kune vamwe vanhu vakatanga kundiona ndakatovati munhu atemwa nekuti inini maendero akaita demoka ndakanyatsoona sekutoti munhu atoita se atema saka time dzavakabuda panze ndaidawo kuti inini ndite seiwo nditeere nekuti ndandakutya kuti marovero avamuita vakarova inini marovero akadaro vanondikwadza
sana ndakuda kuteerawo murume wangu kuti titsvage pekuhwanda tironge kuti toita sei nevana vasara. Ndobva wakabva wandibatira panapa padhoo. Ndobva wanditi uri kuenda kupi? Handina kupindura. Ndobva wanditi zvoni mari iri pai? Ndomubvunzo wakatanga kundibvunza. Ndikati handina kana sendi. Ndobva ndabuda ndobva ndamiswa apa. Akatondidhonza bva ndimisira apa panze apa. Ndobva ndirova mbama. Ndobva ndirova bhutsu neniyi. Ndobva ndirova padumbu apa so. Ndibva ndadonha pasi. Saka ndakazongokwanisa kusimuka zviya zvokutoona kuti ndikaramba ndiri panapa ndinokwadzwa but ndairwadziwa. Ndobva ndangotiza. Handina kumbodedzera pandakatiza. Ndakatiza ndakanyarara. Ndakaenda pamberi apo pane boyska iri pamberi apo. Ndipo pandakakwanisa kusvika nekuti hapana jurawo. Ndobva ndasvika ndikanoka. Vachibva vavhura dhoo baba vanogara ipapo. Saka baba vaya vakabva vanditi chii. Asi kutoona kwandakaita pandakatanga kuvhurwa dhoo nababa ivavo vaitofunga pamwe nditori mbavha ndiri kupretenda. Nekuti vanga vasingakwanisi kunyatsoteerera zvandiri kutaura. Vanga vasingazviteereri. Vanga vachitonditi imi mambuya imimi mazombobva nekupi izvezvi so. Nguva dzinodzi mabva nekupi muchingochema zvamuri kuita izvi hamuna kana bhutsu. Ndikati ndapindirwa zvanzi munogara kupi? Ndatovatsanangurira. Zvikanzi inini hangu handimbodi kunyepa. Handachandokwanisa kubatsirai nacho. Vachibva vangonyarara. Ndakatora almost 30 minutes ndakagara mumba mavo. Ndichingoshaya saka ndoita sei zvavarambawo kundibatsira babavo. Asi ndakazonzwa mwoyo wangu warwadza kuti vana vangu vanogona kusara vakatemwa kana kurepwa nekuti mamune vana vangu vasikana. Saka ndakabva ndati inini zvangu ndakudzokera kumba. Nekuti kudzokera kumba kwandakuita hausi ushingi hwekuti ndanorwisa vanhu asi ndoda kunoti ndisevhe vana vangu. Ndobva vangoti alright endai henyu. Vangondivhurira dhoo vari mumba vachibva vavhara dhoo ravo. Ndobva vakiya. Ndakabuda ndikafamba ndichinyahwaira ndichiita kuti mutsindo wangu usanzwike nekuti ndasingazivi kuti vanhu ava vaenda ndidirection ipi. Ndakatendera neroad yekuseri. Ndobva ndanomira pazvidhina zvirapo izvo ndichitarisa kunoko. Ndobva ndaona pakati zii ndikati vanenge vaenda. Saka pandakasvika panapa ndakasvika ndikati nai vakomana vaya vazoita sei ndichibvunza vana vangu vazofamba sei. Zvikanzi vaenda times dzamabuda asi vatanga vapinda mumba vachisecha zvinhu vachibvunza kuti mari yenyu inogara pai vachisecha. Ndikati alright zvanzi asi vazodzoka futi vachibvunza kuti mama wenyu nababa wenyu vadzoka here. Ndikavaudza kuti havana kudzoka. Saka vazoenda ndisi kuziva kuti vaenda kupi. Saka ndo pandakabva ndati alright chiregedzai ndichipinda mumba ndofunga hangu vanhu vaita sei vaenda. Ndakapinda mumba umu ndichibva ndacheka vana vangu vese bva ndaona vana vangu vari right. Ndikavabvunza havana zvavakuita here. Zvikanzi hapana vangovhendenyora zvinhu. Bva ndaona mumba zveshuwa zvinhu zvese zviri scattered. Hembe dzese dzabudiswa mumabhegi zvabudiswa zvese magumbezi zvawaranyorwa. Ndobva ndatoti alright. Saka time dzandakagara pasi ndakufunga kuti ndoita sei muno. Ndakanzwa security chinetsana nemumwe munhu wavanga vabata kuzasuku. Ndobva ndakati inenge security regedzai ndimhanye ndinovaudza kuti ndonyaya ndasangana naye. Ndakadzika ikokoko ndichitomhanya. Ndobva ndatosvika ndikati please ndibatsireiwo tapindirwa mumba. Security yakangonditi alright chidzokerai kumba tine imwe nyaya yatiri kumboita. Chidzokerai kumba tiri kuuya ikoko. Ndikati alright. Ndakanzwawo mwoyo wangu zviri nane kuti at least ndine vamwe vanhu vandamboudzawo kuti ndozvaitika zvekuti pamwe vanogona kundibatsira. Ndichibva ndadzoka kunoko. Saka time yandakasvika panapa ndasvika ndikavhura dhoo ndichibva ndapinda mumba. Ndobva ndatoti mwana wangu fleece iri pai ndingofuga fleece handisi kuda kurara handisi kunzwa kuda kurara. Ndoda kungogara ndakafuga fleece ndichinzwa kuti zviri kufamba sei. Ndichibva ndatsvaga fleece. Bva ndatora foni yangu bva ndabatidza light ndichitsvaga fleece iyayo. Time yandaitsvaga fleece ndakanzwa mutsindo panze apa nekuzevezera kuya kunzi mira. Saka ndakadongorera nepaburi pawindow. Ndobva ndaona vakomana vaya vari 3. Walasi iye ndiye anga ari pamberi achimisa vamwe achipa vamwe masaini kuti mirai. Iye akarova 3 steps kudai vamwe vobva vateera obva vati mirai. Orova 2 steps achingodaro kusvikira vasvika apa. Saka ndakabva ndangoita kunge munhu angofriza so. Ndakamira mubedroom ndikati nhai Mwari zvinova nawo zvavadzoka ndiri ndega kudai so kwatodzoka kutondiuraya ndozvandakangofunga. Saka walasi yakasiya vamwe vakamira padhoo ndobva uya pawindow.
ndobva ati iwe vhura window iri ndisati ndaripwanya izvezvi. Ndobva ndatoti naiwe Wallace uri kudei zvauri kuita izvezvi chii chiri kunyatsoitika haugoni kutaura nyaya yako here vanhu vaziva kuti chii chiri kukunetsa. Zvikanzi Wallace ndiani ndikakunzwa uchitaura zita rangu chete ndikubva ndangokuurayira ipapo. Ndobva ndanyarara ndobva ndavhura window achibva avheneka mukati netochi yanga akabata ifoni. Ndobva avheneka zvikanzi murume wako ari kupi. Ndikati handisi kumboziva kubva patiza paipai handisi kuziva kuti afamba sei. Zvikanzi alright vhura door. Ndikati amana musandidaro ndakatoti amana musandidaro chii chamuri kuita ichi Wallace. Zvikanzi ndakuti chine nyaya zita rangu. Ndobva ndanguya ndakangosvika bva ndavhura door. Vachibva vapinda vese vari 3 ndobva vavhara door. Ndobva vati zvoni enda kubedroom kwako. Ndichibva ndatoenda Wallace anga ari mumashure mangu neumwe anonzi Eddie anogara pazasi apa anga ari mumashure. Umwe wacho wechi3 handimuzive kuti anonzani munhiyi. Vachibva vati tapinda mubedroom ndopa vakanditi bvisa hembe dzako wega. Bvisa hembe dzako wega. Ndikati zvikanzi uri kutoshamisika saka wakabva wakanda demo ravo pasi. Ndobva rati ngwanyare. Ndakabva ndavhunduka ndobva ndatanga kubvisa ndakatobvisa ndega pendi ndikakwidza sketi ndega. Ndobva zvanzi rara apa toni handiti tinyima mari kana ukarwadziwa uchasimuka uchinotora mari. Ndobva ndati vakomana ina handina kana sendi. Zvikanzi alright uchataura mushe. Wallace uyoyo akabva abudisa maprotector. Ndobva atanga ndiye kupfeka protector. Saka paakapfeka protector riri akabva atanga kundirepa. Haana kutora nguva yakareba zvokuti akasvika kana 30 seconds aiwa anga atosimuka kutoti umwe kurumidza uya toni. Saka pakauya umwe wake iye Wallace akabva amira pasaidi neni bva ndivhura makumbo zveforce izvezvi. Ndobva umwe wake haana kutora futi time vanga vasingamirire kupedza zvavari kuita vaingotora nguva diki zviya zvokurwidzana. Ndobva zvatonzi aiwa chibva ipapo iwe shamwari mufana wanga achimboenda uzvo. Achibva mufana wacho yauya apfeka ndobva andirepa futi. Zvanzi right inini ndindatanga ndakuchidzoka futi. Ndobva avhura kondomu rake ndobva apfeka ndobva andirepa. Achibva abva uyu anonzi Eddie ndobva atera futi ndobva andirepa. Ndobva abva kamufana kavaka zvikanzi mufana chipedzisa manje tichienda. Kamufana kaika ndobva kandirepa ndobva akapedza. Zvikana Wallace inini handingamborepeka tu chete hazviite ndoda kuti wake kupedzisira tobva taenda. Saka time dzaakati apfeka kondomu achingotanga kuti andirepe futi security yakabva yauya. Ndakanzwa security ichitaura kurodhu. Ndobva security yatanga kufamba. Saka ivo vakanzwa kuti kune vanhu vari kutaura panze vakabva vasimuka vese ka1 vatora demo ravo vachibva vabuda vachienda panze kuti vaone kuti chii chiri kuitika. Saka kubuda kwavakaita umwe akabuda akaenda kukona yeuko umwe pabuda achienda kukona yeuko umwe paswebera nechekumashure vachirivhesa achienda necheuko kuti aone kuti vanhu vari kutaura vari kupfuura here kuti vari kuya panapo. Ndopa security yakatoti vanhu avo vachitoripo avo ndopa vakatanga kuti vamhanyiswe. Wallace akakwira jurawo apa achibva aenda kuseri ndopa akatiza napo. Eddie akatiza nepaseri pemba achibva aenda. Umwe wachona akabva atiza nepatoilet achienda akadai so. Asi panguva yavaindirepa vaiti zvoni iwe hauzive here kuti kana munhu achirara nemunhu anochemerera toni kurumidza ita kuti ita kuti zviri kunaka kurumidza ita toni ndipe demo rangu kunoku iwe toni anoda kutotitira zveurudhu panapa tipe demo kunoku anzi kurumidza ita toni zvatiri kutaura. Saka zvese izvozvo vana vangu vaizvinzwa zvese izvozvo zvaiitika nekuti vana vangu vanga varipo vaitonzi dzikisei musoro yenyu pasi nekuti vaitosimudza musoro vaida kuti vaone vanga vakatobadza matochi vaida kuti vaone kuti chii chiri kuitika vonzi dzikisei musoro yenyu pasi musasimudze musoro. Saka pavakatiza
takakwanisa kubatana nesecurity. Security ikabvunza kuti pane vamaziva here. Ndakwanisa kuvaudza kuti ndaziva Walasi, ndikaziva Edi, ndikaziva naTakudzwa. Saka Takudzwa ndakamuzivira pakuti akasvika panapa for the first time handiti. Takudzwa ndiwo takatanga kubata. Tikazobata Walasi. Takudzwa anga amira panapa padhoo. Akavhenekera murume wangu kumeso kuti asaona kuti mbama iri kubva nekupi. Saka ipapo ndo pandakamuonera ndobva ndaita sei ndobva ndamuziva. Saka pavakazodzoka apa vakundirepa anga asisipo. Akadisguisa paenda kumba achibva anorara. Saka pavakabvunza security vakomana vatiza hapana akabatwa, vakangotiza vakaenda. Ndikati inini Takudzwa ndamuona anga ari makabata light. Vana vangu vanovaziva vakomanawo nekuti murume wangu ina anoputa fodya yestorm ye vanotengesa fodya kumashops. Saka ndo pavanongogara vachienda vachinotenga ipapo. Saka vanotovaziva kuti ava ndivananingi ava ndivananingi nekuti vanhu vagara vachingoona maziva ese. Saka vakabva vati kwana Takudzwa kwacho handei. Tasimuka nesecurity tikaenda kwana Takudzwa. Tichisvika kwana Takudzwa takasvika Takudzwa anga akatorara. Ndobva Takudzwa abuda. Takudzwa akaramba katina nambosvika kumba kwenyu. Security kati aiwa urambire isusu nekuti isusu hatisisu takutaura kuti wanga uripo. Saka iwe handei. Takauya kunoko tichibva taenda tikanotsvaga mukomana anonzi Edu kumba kwake. Ndobva tanomushaya. Takasvika pamba pacho tikanomushaya tikadzoka naTakudzwa uyewe vatamira paseri pejuraho redu riri panext door. Ndopavaimubvunzawo vachiita sese but akaramba anokwanisa kubvuma. Vaingoti ndandisipo zvekuti baba wacho vakasvikawo vakauya vakatangawo kupupurira mwana wavo vachiti aiwa ndini ndavhara dhoo na8 anga asipo zvishuwa mwana anambobvira azviita. Saka time idzodzo kwakatova kuma1 kwakwa kuma past 1. Saka patakamira pasera takamira almost 2 hours vachibvunza Takudzwa uye vachinetsana naye vachifunga kuti pamwe anogona kutaura but haana kukwanisa kutaura. Saka ndopa vakati ngatitsvage transport tiende kwamakoni. Tisati taenda kwamakoni vakatanga kutenderera nematochi vachitsvaga murume wangu. Ndobva vamushaya nekuti ini ndaivaudza kuti atemwa. Saka vangova kuti pamwe anogona kunge achitobleeda so ari musango ngatimutsvagei. Vakamushaya vachibva vangoti saka handei kupolisi kana kuri kunzi polisi ndo ichamutsvaga kana kuti tichamutsvaga kwachena tozongoona chete se ngatitange taenda kupolisi. Takabva tapinda mumota naTakudzwa wedu ndikakwanisa kutora mwana 1 ndobva taenda navo tikaenda kwamakoni. Patakasvika kwamakoni takaripota nyaya yedu. Zvikanzi kwana Walasi kwacho munokuziva here. Hatikwanise kukuziva bozi asati ambokuenda kana kuti tizive kuti vanogara kupi hatizvizivi. Zvakana Takudzwa inini ndokuziva. Zvikanzi right. Saka ngatichidzokera Takudzwa anotiudza kuti pamba pana Walasi ndepapi. Saka takakwanisa kudzoka nemapurisa 4 atanga tinawo security tati ne3 vatakaenda nawo. Ndobva tadzoka kunoku. Patakasvika kunoku takasvikira panapa tisati taenda kumwe kwese. Vachibva vatora statement ravo mapurisa asi makondomu akatanga kuoneka kudonhera panze apo. Ndobva vakasvika nemaenvelope avo vachinhunga makondomu. Anga ari maused. Mamwe achona vaitoshandisa vachiisa muumwe. Saka iyaya anogona kunge akadonha pakutiza kwavakaita. Anogona kunge akangodonhawo nekuti ivo pandaivatarisa vaitoshandisa vachiti vakapedza vanisa muumwe asi mapepa vaivhura ndo anga arimo vaidonhedzera pasi. Saka mapurisa akapindawo mumba vakanhunga makondomu aya anga ari pasi vachibva vamaisa muenvelope. Ndobva vatora statement ravo. Ndobva vatora mapushi. Pane mapushi anga asara neheti zvavakadonhedza vakomana vavo pavakatiza. Saka vakabva vatiti handei kwana Walasi kuyacho kuyekwe. Anga akutitungamira kuenda kwana Walasi ndiTakudzwa nekuti ndiye watatabata panguva yacho. Takabuda kwakatoma 5 tichibva taenda uko kwana Walasi. Kwatakatanga kuenda kwacho kuchinzi ndekwasekuru vake. Takasvika kusina vanhu.
tichibva tadzoka. Saka patakadzoka akabva ati handei kushamwari yacho anogona kunge ari ikoko. Saka patakasvika pashamwari yacho ndopatakamuwanira anga atorara Wallace wewe. Saka kurara kwaakaita manje akabva angotosvika unotonzi sumuka ubuda tiri kubuda panze. Ndobva vatongobuda zvake panze. Ndobva vatomusunga vachibva vati handei kwaEdhi. Tichisvika kwaEdhi takasvika Edhi achangobuda. Saka pamafoni 2 avakaba yangu nemurume wangu. Yemurume wangu yanga yaisiwa pamubhedha kumba kwaEdhi. Saka mapurisa akati mune foni iri munomu asi ine pini. Ndikati unzai murume wangu anesa pini. Ndo patakatora foni iyai. Ndo patakatora foni iye tichibva tauya nayo kunoko. Tanga taane vanhu vedu 2 takudzwa iye naWallace. Tikapinda mumota tikadzoka kunoko tichizotora murume wangu. Murume wangu akasvika ndobva angoisawo pini pafoni iyai ichibva yaunlock. Ndobva yatorwa nepolisi ichibva yaenda. Wallace akabvunza nemapurisa kuti kumamwe mafoni ari kupi. Zvikanzi mafoni aenda naEdhi ndienda nemafoni. Saka tisingazozive manje kuti vakagovana here kana kuti pazvinhu zvavakatora bhozi vakazotora chitupa chemurume wangu vatora bheti rangu nere murume wangu. Saka hatizivi kuti pazvinhu izvozvo zvakatakurwa nani naEdhi naWallace kana nevamwe vavo vanga vainawo. Handitombozivi ndiani akazvitakura. Saka ndopatakadzokera kumapurisa. Tabata Wallace natakudzwa patadzokera kumapurisa. Saka kumapurisa kuyekwe takasvika tikapedzisa mastatement edu atasina kupedzisa makuseni vakumhanyira kuti handei totsvaga vanhu. Takapedzisa mastatement edu vachibva vatorwawo mastatement avo ivo ana Wallace. Tichibva tapedza. Urombo nezvamakasangana nazvo. Saka takaenda kuchipatara takaendeswa nepolisi nemota yepolisi tikaendeswa kuchipatara tikanoitwa matests ese ndikapiwa zvangu mapirisi andakanzi ndishandise. Tinotenda neurukuro yataita tichiti neurombo neita ruchitiko chakaitika munharaunda ini zvakaitika pakusvika pachiitiko chakaitika chatafambira musi waranhasi. Alright. Ndisingazivi kuti ndinichitaura mazita avo here kana kuti ndinongotaurawo nyaya chete isina mazita mukati. Sei vakabatwa? Vakabatwa itu. Ndo mazita muda kutaura. Munotovaziva? Ndinovaziva. Munotaura. Hanana basa. Rinyi ndiro yasina ramusata. Rinyi musataure zita renyu. Saka ndotanga kutaura pagumira murume wangu here kana ndotangidza kutoti. Hamugona kutangidza. Ya, maybe. Vaenda baba vavo. Imi mubva pamakatanga kusvika kana pamakatanga kunzwa ruzha imi kuti pane zviri kuitika muchizouya ndopamunogona kutanga nyitsana nekuti zvaitika kuna baba pavakatanga kuona vanhu mamusiva. Saka kureva kuti ndakarara pakapinda vanhu. Pamakatanga kuonera zvinhu. Ini pandakatanga kunzwira kuti pane vanhu vasvika ndakamutswa nemurume wangu. Vanhu ava vakatopinda ndandichitori ndakarara enda handina kutonyatsonzwa kuti vanhu ava vapinda sei. Saka ndakamuka murume wangu anga akutopfeka hembe. Ndopandakanzwa vakomana vanga vachitaura panze. Saka ndakasvika padhore apa pairi pane ketena ndichibva ndadongorera. Pandakadongora ndakakwanisa kuona mukomana anonzi Wallace anogara muno muNyatsime. Ndiye mukomana wandakatanga kuona nekuti ndiye anga ari padhuze. Anga ari pekutanga infect anga ari pamberi. Saka ndakadzokera kumashure ndichibva ndanotanga kupfeka nekuti anga akabata demo. Saka pandakapfeka ndichibva kunopfeka inini murume wangu anga atopa vakomana vaive vakabva vatanga kumurova mambama. Saka ndakamira necheapa pasaidhi pakarara vana apa toti nechepasenda perumu izvi ndakatarisa kwavanga vari vakomana ivo.
vaimurova mambama vachichinjanisa uyo ari kusaidhi akarova uyo ari kusaidhi worova vachitorova nemabhutsu. Saka pane pavakazonyatsomurova zvokuti ndakanda kutonzwa umwe wangu wakurwadza kuti vakumbonyanyomurovere. Ndakatobvunza munhu anga akandibata ruoko achinditi musaende ikoko mirai kuno kuti vari kumbomuroverei zvikanzi mirai ipapo. Ngakubatai ruoko umwe wavamwe wacho ivavo. Anga akatondibata achida kuti ndisaende uko kuno uyo anga achirova. Saka pandakazoita kunge ndakamutsudunura kudai so ndakangorwa mbama, asi kuti ndizo ndakarwa mbama nana ndinamboona kuti ndiana andirwa mbama. Ndakangonzwa mbama ndobva ndadonhera pamusoro pevana ndobva ndamuka pandamira. Saka ndinazokwanisa kuti ndirambe ndichirwisa nenyaya yekuti ataki yacho yavanga vachiita kumurume wangu ndakatotyawo nenyo kuti saka inini ndingaite sei vanogona kuti mundiuraya. Saka murume wangu akazoti akutotemwa nedemo rakatosimudzwa ndikatoscreama. Paakatorisimudza so akabva angovhikawo ndobva abuda panze. Asi inini maonero andakaita nematauriro andakaita kune vamwe vanhu vakatanga kundiona ndakatovati munhu atemwa, nekuti inini maendero akaita demoka ndakanyatsoona sekutoti munhu atoita se atemwa. Saka time dzavakabuda panze ndaidawo kuti inini ndite seiwo nditeere, nekuti ndanda kutya kuti marovero avamuita vakarova inini marovero akadaro vanondikwadza. Saka ndanda kuda kuteerawo murume wangu kuti titsvage pekuhwanda tironge kuti toita sei nevana vasara. Ndobva wakabva wandibatira panapa padhoo, ndobva wanditi uri kuenda kupi, handina kupindura. Ndobva wanditi zvoni mari iri pai, ndomubvunza wakatanga kundibvunza. Ndikati handina kana sendi. Ndobva ndabuda ndobva ndamiswa apa, akatondidhonza bva ndimisira apa panze apa. Ndobva ndirova mbama, ndobva ndirova bhutsu neniyi, ndobva ndirova padumbu apa so chibva ndadonha pasi. Saka ndakazongokwanisa kusimuka zviya zvokutoona kuti ndikaramba ndiri panapa ndinokwadzwa, but ndairwadziwa. Ndobva ndangotiza, handina kumbodedzera pandakatiza. Ndakatiza ndakanyarara. Ndakaenda pamberi apo, pane boyska iri pamberi apo, ndipo pandakakwanisa kusvika nekuti hapana jurawo. Ndobva ndasvika ndikanoka, vachibva vavhura dhoo baba vanogara ipapo. Saka baba vaya vakabva vanditi chii, asi kutoona kwandakaita pandakatanga kuvhurwa dhoo nababa ivavo vaitofunga kuti pamwe nditori mbavha ndiri kupretenda, nekuti vanga vasingakwanisi kunyatsoteerera zvandiri kutaura. Vanga vasingazviteereri, vanga vachitonditi imimi ambuya imimi mazomumbobva nekupi izvezvi so nguva dzinodzi mabva nekupi muchingochema zvamuri kuita izvi hamuna kana bhutsu. Ndikati ndapindirwa zvikanzi munogara kupi, mandatovatsanangurira zvikanzi inini hangu handimbodi kunyepa, handachandokwanisa kubatsirai nacho. Vachibva vangonyarara. Ndakatora almost 30 minutes ndakagara mumba mavo ndichingoshayiwa. Saka ndoita sei zvavarambawo kundibatsira babavo. Asi ndakazonzwa umwe wangu warwadza kuti vana vangu vanogona kusara vakatemwa kana kurepwa, nekuti mamune vana vangu vasikana. Saka ndakabva ndati inini zvangu ndakudzokera kumba, nekuti kudzokera kumba kwandakuita hausi ushingi hwekuti ndanorwisa vanhu, asi ndoda kunoti ndisevhe vana vangu. Ndobva vangoti alright endai henyu. Vangondivhurira dhoo vari mumba, vachibva vavhara dhoo ravo ndobva vakiya. Ndakabuda ndikafamba ndichinyahwaira ndichiita kuti mutsindo wangu usanzwike, nekuti ndasingazivi kuti vanhu ava vaenda ndidirection ipi. Ndakatendera nerodhi yekuseri, ndobva ndanomira pazvidhina zvirapo izvowo ndichitarisa kunoko. Ndobva ndaona pakati zii, ndikati vanenge vaenda. Saka pandakasvika panapa, ndakasvika ndikati nhai vakomana vaya vazoita sei, ndichibvunza vana vangu vazofamba sei. Zvikanzi vaenda time dzamabuda, asi vatanga vapinda mumba vachisecha zvinhu vachibvunza kuti mari yenyu inogara pai, vachisecha. Ndikati alright zvikanzi asi vazodzoka futi vachibvunza kuti mama wenyu nababa wenyu vadzoka here. Ndikavaudza kuti havana kudzoka, saka vazoenda tisi kuziva kuti vaenda kupi. Saka ndo pandakabva ndati alright chiregedzai ndichipinda mumba, ndofunga hangu vanhu vaita sei vaenda. Ndakapinda mumba umu ndichibva ndacheka vana vangu vese, bva ndaona vana vangu vari right. Ndikavabvunza havana zvavakuita here, zvikanzi hapana, vangovhendenyura zvinhu. Bva ndaona mumba zveshuwa zvinhu zvese zviri scattered, hembe dzese dzabudiswa mumabhegi, zvabudiswa zvese, magumbezi zvawaranyorwa. Ndobva ndatoti alright. Saka time dzandakagara pasi ndakufunga kuti ndoita sei muno. Ndakanzwa security chinetsana nemumwe munhu wavanga vabata kuzasuku
ndopa ndakati inenge security rekedza ndimhanye ndinovaudza kuti ndounyaya ndasangana naye. Ndakadzika ikokoko ndichitomhanya ndobva ndatosvika ndikati please ndibatsireiwo tapindirwa mumba. Security yakangonditi alright chidzokerai kumba tine imwe nyaya yatiri kumboita, chidzokerai kumba tiri kuuya ikoko. Ndikati alright. Ndakanzwawo mwoyo wangu zviri nane kuti at least ndine vamwe vanhu vandamboudzawo kuti ndozvaitika zvekuti pamwe anogona kundibatsira. Ndichibva ndadzoka kunoko. Saka time yandakasvika panapa ndasvika ndikavhura door ndichibva ndapinda mumba ndobva ndatoti mwana wangu fleece iri pai ndingofuga fleece handisi kuda kurara, handisi kunzwa kuda kurara, ndoda kungogara ndakafuga fleece ndichinzwa kuti zviri kufamba sei. Ndichibva ndatsvaga fleece, bva ndatora foni yangu bva ndabatidza light ndichitsvaga fleece iyayo. Time yandaitsvaga fleece ndakanzwa mutsindo panze apa nekuzevezera kuya kunzi mira. Saka ndakadongorera nepaburi pawindow ndobva ndaona vakomana vaya vari 3. Wallace iye ndiye anga ari pamberi achimisa vamwe achipa vamwe masaini kuti mirai. Iye akarova 3 steps kudai vamwe vobva vatira obva vati mirai. Orova 2 steps achingodaro kusvikira vasvika apa. Saka ndakabva ndangoita kunge munhu angofriza so ndakamira mubedroom ndikati nhai Mwari zvinova nawo zvavadzoka ndiri ndega kudai so kwatodzoka kutondiuraya ndozvandakangofunga. Saka Wallace yakasiya vamwe vakamira padoor ndobva uya pawindow ndobva ati iwe vhura window iri ndisati ndaripwanya izvezvi. Ndobva ndatoti naiwe Wallace uri kudei, zvauri kuita izvezvi chii chiri kunyatsoitika, haugoni kutaura nyaya yako here vanhu vaziva kuti chii chiri kukunetsa. Zvikanzi Wallace ndiani, ndikakunzwa uchitaura zita rangu chete ndikubva ndangokuurayira ipapo. Ndobva ndanyarara ndobva ndavhura window achibva avheneka mukati netochi yanga akabata ifoni. Ndobva avheneka zvikanzi murume wako ari kupi. Ndikati handisi kumboziva kubva patiza paipai handisi kuziva kuti afamba sei. Zvikanzi alright vhura door. Ndikati amana musandidaro, ndakatoti amana musandidaro chii chamuri kuita ichi Wallace. Zvikanzi ndakuti chii nenyaya zita rangu. Ndobva ndanguya ndakangosvika bva ndavhura door. Vachibva vapinda vese vari 3 ndobva vavhara door. Ndobva vati zvoni enda kubedroom kwako. Ndichibva ndatoenda Wallace anga ari mumashure mangu neumwe anonzi Edi anogara pazasi apa anga ari mumashure. Umwe wacho wechi3 handimuzive kuti anonzani munhu. Vachibva vati tapinda mubedroom ndopa vakanditi bvisa hembe dzako wega, bvisa hembe dzako wega. Ndikati zvikanzi uri kutoshamisika. Saka vakabva vakanda demo ravo pasi ndobva rati ngwanyare. Ndakabva ndavhunduka ndobva ndatanga kubvisa, ndakatobvisa ndega pendi ndikakwidza sketi ndega. Ndobva zvanzi rara patoni handitova tinyima mari, kana ukarwadziwa uchasimuka uchinotora mari. Ndobva ndati vakomana ina handina kana sendi. Zvikanzi alright uchataura mushe. Wallace uyoyo akabva abudisa maprotector ndobva atanga ndiye kupfeka protector. Saka paakapfeka protector riri akabva atanga kundirepa. Haana kutora nguva yakareba zvokuti akasvika na 30 seconds aiwa anga atosimuka kutoti umwe kurumidza uyatoni. Saka pakauya umwe wake iye Wallace akabva amira pasaidi neni bva ndivhura makumbo zveforce izvezvi. Ndobva umwe wake haana kutora futi time, vanga vasingamirire kupedza zvavari kuita, vaingotora nguva diki zviya zvokurwidzana. Ndobva zvatonzi aiwa chibva ipapo iwe shamwari mufana wanga achimboenda uzvo. Achibva mufana wacho yauya apfeka ndobva andirepa futi. Zvanzi right inini ndindatanga ndakuchidzoka futi. Ndobva avhura kondomu rake ndobva apfeka ndobva andirepa. Achibva abva uyu anonzi Edi ndobva atera futi ndobva andirepa. Ndobva abva kamufana kavo kazvikanzi mufana chipedzisa manje tichienda. Kamufana kaika ndobva kandirepa ndobva akapedza. Zvikana Wallace inini handingamborepeka tu chete azviite, ndoda kutorwa kekupedzisira tobva taenda. Saka time dzaakati apfeka kondomu achingotanga kuti andirepe futi, security yakabva yauya. Ndakanzwa security ichitaura kurodhu
ndobva security yatanga kufamba. Saka ivo vakanzwa kuti kune vanhu vari kutaura panze, vakabva vasimuka vese ka1 vatora demo ravo vachibva vabuda vachienda panze kuti vaone kuti chii chiri kuitika. Saka kubuda kwavakaita, umwe akabuda akaenda kukona yeuko, umwe pabuda achienda kukona yeuko, umwe paswebera nechekumashure vachirivhesa achienda necheuko kuti aone kuti vanhu vari kutaura vari kupfuura here kuti vari kuya panapa. Ndopa security akatoti vanhu avo vachitoripo avo, ndopa vakatanga kuti vamhanyiswe. Walasi akakwira jurawo apa achibva aenda kuseri, ndopa akatiza napo akatiza nepaseri pemba apa achibva aenda. Umwe wachona akabva atiza nepatoileta achienda akadai so. Asi panguva yavaindirepa vaiti zvoni, iwe hauzive here kuti kana munhu achirara nemunhu anochemerera, chemerera toni, kurumidza ita kuti ita kuti zviri kunaka, kurumidza ita toni, ndipe demo rangu kunoku iwe toni, anoda kutotitira zveurudhu panapa, tipe demo kunoku, anzi kurumidza ita toni zvatiri kutaura. Saka zvese izvozvo vana vangu vaizvinzwa, zvese izvozvo zvaiitika nekuti vana vangu vanga varipo. Vaitonzi dzikisei musoro yenyu pasi, nekuti vaitosimudza musoro vaida kuti vaone, vanga vakatobadza matochi, vaida kuti vaone kuti chii chiri kuitika. Kunzi dzikisei musoro yenyu pasi, musasimudze musoro. Saka pavakatiza takakwanisa kubatana nesecurity. Security ikabvunza kuti pane vamaziva here. Ndakwanisa kuvaudza kuti ndaziva Walasi, ndikaziva Edi, ndikaziva naTakudzwa. Saka Takudzwa ndakamuzivira pakuti akasvika panapa for the first time. Handiti Takudzwa ndiwo takatanga kubata, tikazobata Walasi. Takudzwa anga amira panapa padhoo, akavhenekera murume wangu kumeso kuti asaona kuti mbama iri kubva nekupi. Saka ipapo ndo pandakamuonera, ndobva ndaita sei, ndobva ndamuziva. Saka pavakazodzoka apa vakundirepa anga asisipo, akadisguisa bva kumba achibva anorara. Saka pavakabvunza security, vakomana ava vatiza, hapana akabatwa, vakangotiza vakaenda. Ndikati inini Takudzwa ndamuona anga ari makabata light. Vana vangu vanovaziva vakomana, nekuti murume wangu ina anoputa fodya yestorm ye, vanotengesa fodya kumashops. Saka ndopa vanongogara vachienda vachinotenga ipapo. Saka vanotovaziva kuti ava ndivananingi, ava ndivananingi, nekuti vanhu vagara vachingoona maziva ese. Saka vakabva vati kwana Takudzwa kwacho handei. Tasimuka nesecurity tikaenda kwana Takudzwa. Tichisvika kwana Takudzwa, takasvika Takudzwa anga akatorara. Ndobva Takudzwa abuda. Takudzwa akaramba akati nambosvika kumba kwenyu. Security kati aiwa urambire isusu, nekuti isusu hatisisi takutaura kuti wanga uripo. Saka iwe handei. Takauya kunoku tichibva taenda tikanotsvaga mukomana anonzi Edu kumba kwake, ndobva tanomushaya. Takasvika pamba pacho tikanomushaya, tikadzoka naTakudzwa uyewe vatamira paseri pejuraho redu riri panext door. Ndopavaimubvunzawo vachiita sese, but akaramba anokwanisa kubvuma. Vaingoti ndandisipo, zvokuti baba wacho vakasvikawo vakauya vakatangawo kupupurira mwana wavo vachiti aiwa ndindavhara dhoo 8 anga asipo zvishuwa mwana anambobvira azviita. Saka time idzodzo kwakatova kuma1, kwakwa kumapast 1. Saka patakamira pasera takamira almost 2 hours vachibvunza Takudzwa uye vachinetsana naye vachifunga kuti pamwe anogona kutaura, but haana kukwanisa kutaura. Saka ndopa vakati ngatitsvage transport tiende kwamakoni. Tisati taenda kwamakoni vakatanga kutenderera nematochi vachitsvaga murume wangu, ndobva vamushaya nekuti ini ndaivaudza kuti atemwa. Saka vangava kuti pamwe anogona kunge achitobleeda, so ari musango, ngatimutsvagei. Vakamushaya vachibva vangoti saka handei kupolisi, kana kuri kunzi polisi ndo ichamutsvaga kana kuti tichamutsvaga kwachena tozongoona kuti chaitese, ngatitange taenda kupolisi. Takabva tapinda mumota naTakudzwa wedu, ndikakwanisa kutora mwana 1, ndobva taenda navo tikaenda kwamakoni. Patakasvika kwamakoni takaripota nyaya yedu, zvikanzi kwana Walasi kwacho munokuziva here. Hatikwanisi kukuziva bozi, asitambokuenda kana kuti tizive kuti vanogara kupi, hatizvizivi. Zvakana Takudzwa ini ndokuziva.
zvikanzi right. Saka ngatichidzokera itakudzwa anotiudza kuti pamba pana Wallace ndepapi. Saka takakwanisa kudzoka nemapurisa 4 atanga tinawo ne security tati ne 3 vatakaenda nawo. Ndobva tadzoka kunoku. Patakasvika kunoku takasvikira panapa. Tisati taenda kumwe kwese. Vachibva vatora statement ravo mapurisa, asi makondomu akatanga kuoneka kudonhera panze apo. Ndopa vakasvika nemaenvelope avo vachinhunga makondomu. Angari maused. Mamwe achona vaitoshandisa vachiisa muumwe. Saka iye anogona kunge akadonha pakutiza kwavakaita. Anogona kunge akangodonhawo. Nekuti ivo pandaivatarisa vaitoshandisa vachiti vakapedza vanisa muumwe. Asi mapepa vaivhura ndo anga arimo vaidonhedzera pasi. Saka mapurisa akapindawo mumba vakanhunga makondomu aya anga ari pasi. Vachibva vamaisa muenvelope. Vatora statement ravo. Ndobva vatora mapushi. Pane mapushi anga asara neheti zvavakadonhedza vakomana vavo pavakatiza. Saka vakabva vatiti handei kwana Wallace kuyacho kuyekwe. Anga akuti tungamira kuenda kwana Wallace nditakudzwa. Nekuti ndiye watatabata panguva yacho. Takabuda kwakatoguma 5 tichibva taenda uko kwana Wallace. Kwatakatanga kuenda kwacho kuchinzi ndekwasekuru vake, takasvika kusina vanhu tichibva tadzoka. Saka patakadzoka akabva ati handei kushamwari yacho, anogona kunge ari ikoko. Saka patakasvika pashamwari yacho ndopatakamuwanira anga atorara Wallace wewe. Saka kurara kwaakaita manje akabva angotosvika utonzi sumuka ubuda tiri panze. Ndobva vatongobuda zvake panze. Ndobva vatomusunga vachibva vati handei kwaEdhi. Tichisvika kwaEdhi takasvika Edhi achangobuda. Saka pamafoni 2 avakaba yangu nemurume wangu. Yemurume wangu yanga yasiwa pamubhedha kumba kwaEdhi. Saka mapurisa akati mune foni iri munomu asi ine pini. Ndikati unzai murume wangu anesa pini. Ndopa patakatora foni yayi. Ndopatakatora foni tichibva tauya nayo kunoku. Tanga taane vanhu vedu 2 takudzwa iye naWallace. Tikapinda mumota tikadzoka kunoku tichizotora murume wangu. Murume wangu akasvika ndobva angoisawo pini pafoni yayi ichibva yaunlock. Ndobva yatorwa nepolisi ichibva yaenda. Wallace akabvunza nemapurisa kuti kumamwe mafoni ari kupi. Zvikanzi mafoni aenda naEdhi ndienda nemafoni. Saka tisingazozive manje kuti vakagovana here kana kuti pazvinhu zvavakatora bhozi vakazotora chitupa chemurume wangu vatora bheti rangu neremurume wangu. Saka hatizivi kuti pazvinhu izvozvo zvakatakurwa nani naEdhi naWallace kana nevamwe vavo vanga vainawo. Handitombozivi ndiani akazvitakura. Saka ndopatakadzokera kumapurisa. Tabata Wallace natakudzwa patadzokera kumapurisa. Saka kumapurisa kuyekwe takasvika tikapedzisa mastatement edu atasina kupedzisa makuseni. Vakumhanyira kuti handei totsvaga vanhu. Takapedzisa mastatement edu vachibva vatorwawo mastatement avo ivo ana Wallace. Tichibva tapedza. Vana Wallace ava vanonyatsoita nezvei? Vanongotengesa masigareti pamashops apa. Saka ivo vanoti tinoita zvescrap. Asi zvescrap zvacho hazvinyatsooneka nekuti havabvi pamashops. Ukaenda masikati ukaenda manheru unongovaona varipo. Saka chinonetsa ndechekuti vanhu ava kuti vanotoba muno murainika nyaya dzacho dzisingamboende mberi. Vakabva vatombori nemakezi ekuti vakatomboba. Munomu chaimo pasera apa. Munhu wacho navo vakatobira anga atombori panapa marimwe zuro apa. Vanhu vatori nemamwe makesi hobho munomu. Avanotoita vanhu vemunomu vachingoti vasiyei vana. Vanotoba zvinhu muno, vanotozikana kunzi imbavha dzemunomu. Isati tisingavazive pese patainzwa makesi ava. Chingonzoti hanzi kuna Wallace, kuna takudzwa, tasingambovazive. Ndakatozonyatsovazivira kuti vanoshandira pamashops apa ndopavanotengesa fodya dzavo. Ndasingatombovazive pese apa. Ene ndazotonyanya kuvazivisisa nekundirwadzisa kwavaita. Vana vangu handifungi kuti kana kuchikoro chaiko vane chavachaburitsa. Nekuti vana vangu vachinditarisa vanotanga kufunga zvese zvandaitwa. Vakatarisa vanotanga kufunga zvese. Izvezvi munhu wemuraini akabvunza mwana kuti chii chakaitika kumba kwenyu, vari kutaura zvese.
burikidza nekuripwa kwandakaitwa nezvandaiudzwa nezvandaiitiswa pakuripwa kwandaiitwa vari kuzvitaura kureva kuti zvirimo vakarekodha mupfungwa dzavo. Handizivi kuti vana vangu ndichavabatsira sei kuti vambosiyana nepfungwa idzodzo